Ndiri kufunga muri kungozvinzwira, handiti? Muri kunzwira zvinzwira message from Ricky Fire, handiti? Hanzi the smartest rasta in town, handiti? Yeah, man. The smartest rasta in town. The clean bobo. The clean, handiti? Right. No, I'm so excited today to be with Ricky Fire. Ndichidzoka zvakare kwamuri ndichi thanks very much for your unwavering support. Right, Ricky Fire. Yeah, man. Ndeipi advice zvakare? Ndanzwa watopa advice kuvechidiki kunze uko. Imwe advice yaungape, especially kune vechidiki vanhasi vari kurarama, number one, kune COVID, number two, nyaya dzemudombo dzamuri kutorwisana nadzo through music, ndeipi advice yamungada kupa kwavari? Stay away from crime and violence. Stay away from drugs, you understand? Because madrugs ari kuuya, ari kuuraya talent in the garrison. Tine matalents akawanda sterek mughetto, but ari kuurayiwa nekupedzwa nemadrugs. So stay away from drugs, stay away from crime and violence. Work hard, focus, you understand? Yeah. Alright, so ndiri kufunga muri kungozvinzwirawo vechidiki. Ehe, so ndichida kutenda Ricky Fire. Thanks very much netime yako, muzukuru waUncle Saint. We give thanks. Netime. I know you are a very busy man, but patakangokumbira kuti tiyozokuona, wakabva wangotipawo kamukana kekuti tisangane. Yeah, man. Thanks very much. Yeah, man. Thanks Give very thanks. much. Give thanks. Right, vanoda kubata Ricky Fire nekuona mangoma ake, masocial media handles aRicky Fire anoti kudini? Any platform yawangoenda, unongoti Ricky Fire Music. Any platform, Ricky Fire Music. Mipop up. Yeah. So Ricky Fire Music, kana usina kusubscribe paYouTube, tototangira pana paYouTube. Go and subscribe kuRicky Fire Music. Also go and follow Ricky Fire Music nekulika paFacebook, nekufollowa zvakare paInstagram, handiti? Ehe, thanks very much, Ricky Fire. Thanks Man, very we give much. Thanks. We give Imwe thanks. futi freestyle. You want a freestyle? Yes sire, yes Now worry, sire. Man. Now worry yourself. Alright, toda kumboona ndichiri kuzvigona here izvi, vazukuru. Lyrics. Kana uchiti unotamba, baby, ndiratidze zvaunoita. Kana uchiti unogona kuaina, baby, ndiratidze zvaunoita. Kana uchigona kutambisa riri one, oh, ndiratidze zvaunoita. Kana pauri skiri rese riri t, baby, ndiratidze zvaunoita. Unogara uri smart, kuita sevat. Vese vemaprat ngavamire chati chati. Unowachisa papati nekuti uri hot, fat, smart, manheru kana maskat. Chero wakagoga siketi kana short, chero une weave kana kuti haircut, chero wakarova outfit yekarati, unowachisa vese, tinongoisa format. Kamwana kari kuvharisa paghetto, kari kuuya kachipikwana nakesto, mangwana acho kozotorwa naRoberto. Paghetto rangu waiwa takapataita. Kamwana kari kuvharisa paghetto, kari kuuya kachipikwana nakesto, mangwana acho kozotorwa naRoberto. Paghetto rangu aiwa. Lyrics. Kakanaka ende kari very hot, kane body plus kari smart. Mazino akachena kunge giye karati. Chimira ndikutipeika, you know what? Mbeva dzemumusha idzo makonzo, kaichinjwa nepinda mukoma jonzo. Kakakura tichiona kahanzvadzi, tokaona wani kachitosvisvina. Ah, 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 ah.